Madoka chirewa naMhanduwe tinokutemberai kunhau dzomanhoko dzozuva ra20 mwedzi waNyamavhuvhu. Wamwe wanonzi Miles Tendi nyasi waedza kunadzirisa nhoroondo yezvakaitika pakupondiwa kwevanhu kumaTebeleland. Wareketa iwo kuti kukura hundi haisiba imwe yenyaya dzinoitika dzokuuraya vanhu vakawandisa nechinangwa chokuwapedza. Waribe kana kuita nyadzi asi wabva wandonyepiwa nevanhu kuti vari kuita makwakwa. Uyo waMiles Tendiwo ndiwo wabodziwo wagonyora bhuku ravanoti ndorezvaireketiwa naSolomon Mujuru asati apondiwa. Job Sikara adoka ari mudare rodzimhosva nyasi. Kudoka kwachemo kuribe kana chisvinu icho kwaunza pakubuditsiwa kwache. Mapurisa mamwe anga atorimo atoisiwa mukatimo mudaremo heno kuti wange washinziwa godini. Iro mushawo dare rodzimhosvayo muHarare wadokerera wakandozara mapurisa. Ukuwo Jacobbo naHopwero waenda kudare guru ronyika kuti waite zvokuedza kuti wabuditsiwe asi kwaiva gobenukepo mangwana pokare. Tiri kuziva hedu kuti wari kundotambisiwa bhora riribe mweya. Tawanda Muchehiwa akambombunyikidziwa akatapiwa nevanhu vomapurisa areketa nyasi zvakange zvaitika kwaari. Izvi zvinotopisa tsitsi nokuti mazuva eseya kwaivaitoridzawo dzimbo dzaJaapureza wachimukuba nokumuvhiringidza. Tinoita kushuvira kuti avhenekiwe agoreketa novana mazvikokota kuti pfungwadzo dzigadzirikane dzidzoke panzvimbo yadzo. Ukuwo mapurisawo wakanga waribe kuzviziva kuti wari kuoniwa wari pakamera. Izvi zvatobuditsiwa kunyange nechivhidhiyo chezvanga zviri kuitika. Munyaya ichangobuda, kambani yomagetsi yoZesa yati iyo kwakaitika mashiripiti kugwenya rokuhange romarasha zvakonzera kuti magetsi ashomeke munyika. Wati iwo vanhu vachatoenderera mberi nokugoona magetsiyo kuribe asi vanhu vagoseenzesa magetsi zvakanaka kuitira kuti agokwane vanhu vese nguva zhinji. Wati magetsi acharamba achienda kubva nguva dzokuseni kusvikira nguva dzomanhoko. Mutumbi waPatison Dzamara wasimuka kuHarare nyasi ukaendesiwa kumusha kwaMutoko. Mhanduwe wakatopfa asi wari kuringirwa kuvikiwa mangwana. Tinovashuvira mhuri yavo kunyaradziwa. Kambani yoPick n Pay TM muZimbabwe yati iyo zvokutengesa zvakaderera nezvikamu 22 kubva muzana asi wakakwanisa hawo kupedza zvikwereti zvainge wakwereta. Watotiwo wari kuringira ramangwana kuti wagoite tuzvinhu. Kambani yoRiozim yati iyo iri kufunga kuti igodzikisa mugodhi wokuunga ngoda. Watiwo watoda kuti mugodhiwo ugoita ndiwo mukuru pane migodhi yese yekuunga ngoda pasi muZimbabwe. Tinovashuvira tuzvinhu uye tinoshuvirawo kuti mariyo igosvikawo kuvanhu vemunyika. Totatamuka kuenda pasi rese. Nyika yeMozambique kwai chagopuwa mamiriyoni okuAmerica 440 okuti ibatsirike panyaya dzihwamupengo. Wari kuringirwa kuti upfumi hwavo huchagwadamisiwa zvakanyanya nedzihwamupengo pamwedzipo nevapanduki wari kuwahwisawo. Nyika yoKenya iri kupembera makore 10 obumbiro idzva romutemo ravo. Izvi zvinotofadza nokuti kunyange nomutungamiri wenyika ikweyo ari kureketawo kuti shanduko yagara ichandouya. Takandodaropo wanachiremba wavo kwai wanyorerana pasi nehurumende kuti wachireke zvokuramba kurapa vanhu. Watiwo wakubenuka kuzvipatara kurapa vanhu kubva mangwana. Nyika yeUnited Kingdom yeBritain kwai yagoisa Jamaica, Switzerland nedzimwewo nyika
kuti vanhu vanogona kubenuka ikweyo vachaisiwa pamugarandegam. Izvi zvanga zvisiri kuitika mazuva anga apfuuraya, asi kwai kubva musosondo zvichange zvaakuzoitika. Tiri ipapo mabiya angu, ndini wenyu Mhanduwe Nhau, tiboya nehwedza.